Okay. Ngatonoti inoita say this time. Now live. Yeah, live. I don't know why ndikuona ma comments aya though. But I don't know kuti chandipa notification as well here. Mira timboona kuti inoita here. Oh. Because I don't know why ndikuona this box rakadai so. Ndicheke pa laptop as well. Inini kuna kwaisa chandipa notification kuti tiri live. Nditarise. Okay. Kandimbo. 32. Okay. Yeah, yakuita ichidzoka. Yakuita ichidzoka. Tapa 8 people, but what call me there? Ghana, Alright, ndozoyazo kutarisa. Guys, muripo here, what just happened, guys? Because people have my comments but 12 tadzoka alright bo. So maybe tangodzoswa automatically ndisikuziva. But this is a new link. I hope this time rinoita, guys. Mina ndishare link racho ku Facebook. Okay. Choni. Ndite share because I now ndipa notification. Okay. Because apana notification ona. Chinga link me hatisiziva because link rangobaya ka, so we don't know what just happened. Yeah, ndawana notification, so it's okay. And did it share again link racho? Share link. Yeah, notification yaita mira tingoti one day then then vanenge vadotarana Noku votaura, guys. Kana wambotaura kusisina uchatauri. Vakapazarisa, guys. Vakapazarisa. Hatisati amboita problem yakadai. Saka sister Noku muri kucelebrate. Lingi hatichazoti rabiwa rakrasha mheno zvaitika ipapo. Guys, ende pakazara ivi. Ndinotadza kutoona ka. Okay, let me just share panapa. Munhu wese adotarana Noku ka. Okay, guys, atanga katika pakana makaona kuti panzi wofuka. Please ndokumbiro, please guys. Mukaona panzi full chimbo exitai so that pamwe harizoiti congestion handiti. Ndise bhana rako iwe details ako apa. Okay. Right. My comments. Ndechingosvika 100. Apane. Waisa Prince Albert. Oh, Prince. Okay. Prince Albert. Oh my God. Bana. Aparisuda kufamba sha. Kosiri singachade kudzika kumashure. The real Prince and Nathan. Kimberly. Okay, Kimby. Okay. This one. Okay. This. Yeah. I hope rinoita link iri this time, guys. I pray so. Alright. My God, please help me. Raita, asaka unojoina join. Unojoina. Ndokunzwa. Link raunokwanisa kushare iwewe Noku ka ilink uyu live stream yepa YouTube, then nina ushare iyi yedu yestream yard yekuti vanhu vajoina. Victor. Hello. Shema. Taurei isati raenda zvakare link.
Alright, let's see Kimberly. Ranoshandisa muwindi rekuti Noku. Zviri sei? Ha. Hi. Mushe zviri sei? Ndiri bori sei. Aiwa, ndiri right. But what do people already? Vamwe vanga vachiti musakuite this thing because guys tikunakidzwa makangokuita cheteka. Wakambokura like unenge uchinzi wobva wanzi nyemo. Zvinorwadza. So we are hoping kuti murambe Anonyatsonzwa. Oh, I was saying kuti like kutanga kwamakaita nditi. Isusu tiri kutotarisira zvakawanda nditi. Like we are hoping kuti season 2 ichange ichitobvira todarika this season yatapa. So nandichiti in support of fire vanga vachikusapota kuti rambai muchienda mberi musakuite anditi. Ndo vananagoya kuzongotsigirana nawo. Yeah. All right, thank you. All right, thanks so much, Kim. Okay. Apa pakutozara kutaura kuti pazara futi guys. Sister Melo. David. Zviri sei? Yes, Noku. Is it Noktula or iri kungonzi Noku? How are you? Semceleb. Ndinova inangu ndafarira ma-earrings emceleb saka ndinovimba kuti ashandi pawo handiti. Alright. Anyway, pane zvandangofonda ndezvokuti unoziva kuti ndatora Shema ndobva ndamuita Noku. Right. Ndanyatsoona kuti kufriza hausundinzwa. Hello. Hello. Ikubreaka. Sorry. Okay, ndati party yako ndaitora ndabva ndatora Shema bva ndaisa. I think Shema aigona kutofenda akatoderwa mvura but wakaratidza kuti munhu womukadzi ka unomara wongoshinga no matter what. Infact ndikautaura pakapinda mantawa achitaura nevabereki vangu ari Shema ka ndizoti kuti paitwa sei because ndonyatsomuziva hangu kuti munhu akapinda anoti anyway zvamuri kuita hedu mukutinakidza hedu. Thank you. All right, thank you. Amana box ratozara guys nokuka. Ai, thanks. Noku, ai wakana. Andichanyatsonzi. Sure, andichanyatsonzi. Ikubreaka. Uda udzoke. Iwo ndikukunzwa but. Vana vaswanzwa. All right, mire ambobuda adzoke guys. Our box the studio can only hold 10 people. Please ask someone to leave if you'd like the new person to join. Rani ameno. You Jimmy. Noku. So later say one person double, but it's also Noku guys. One person, can you please leave? Noku adzoke because Pazara Noku akwasi kudzoka guys. Amana chimbobudai Noku adzoke. Mukazara Noku cho ndomudzosa sei. Chimbobvai, alright, chimbobvai guys. Imboita exit please. Please ndokumbira muite exit. Noku hasi kukwanisa kupinda because pane vanhu vakazara kare. Please vanhu vese vari mubox. Please. No, kwete kuti zveni please ndokumbira budai guys. Vanhu vese vari mubox mubudai. Vese vari mubox budai. Budai please. Ndoita sei ndikakukikai out hamuzodzoke. Guys ndokumbira muvolunteer kuita exit. Ona uyu Noku akundiudza kuti zvoni studio yazara. Saka budai guys, ndokumbira mubude. Mine tone ndi into pony charge. Cheers.
guys, onai foni yaNoku yakutosvika pakupera moto. Vanhu havasi kuda kubuda, ndakukukikai out mese ini because Noku wachona haasi mese already mainda ipapapo. Noku wacho anodzoka sei? Vanhu havasi kuda kubuda, ndakukukikai out ndega manje. Mene ndikukikai out. Hapana kuda kuvolunteer kakubva. Alright, crazy, you're crazy, guys. Kudai, guys. Noku adzoke. I mean, I have to kick you out. Let me kick you out. Kick out. Sorry. Let me kick you out. Ndidzose. No. Asi kuda kuisai volunteer yekubuda. Asi kuda kubva, guys. Are you crazy, guys? Vanhu vane nharo, guys. Zvandakuita ndakukata ndodzoka futi nerimwe new link. Sure, apo pamukutowedzera. Saka muda kuti Noku wacho adzoke sei? I'm cutting this live stream. No, rega ndikate. I cannot kick them out. Vari kutowedzera Moyo on top futi. No, hapana Noku apa. Foni yaNoku yatosvika. Hapana kuda kubuda. Vese vakanditarisa. Vese ndikuona makanditarisa. Mina rega ndikate. No, end live stream.